Chaona Madam Boso aposta vachitaura pamusoro pehanzvadzi yavo guys nasisi vavo. Ndokuona Madam Boso vachitaura mararamiro akaita vachikura nanasisi vavo. Ndokuona nyacho itaura naMadam Boso ichinzi. Happy birthday to my sister Maika Radzangara and Sekuru Gudo. I love you so much. You share the same birthday zvenyu. First born and third born yamai na baba chikosho. So the story of my sister and me is this. Ndai itawete zvekuti umachira. Ndiri kumba kumadziva. Azipese pai uya sisi vangu kubva kumuzarabani. Musiwo yo wetu waisaiona umachira. Even if I go holiday kumba kwao. Holiday yese yaipera pasina kana weti. Zvichireva kuti pairo hamunhu. Ava ndivo vakazogara neni kuNgundu. Taitozikanwa kuti pamba paRadzangara panorohwa munhu. Tanga isingaoneke zvekumhanya kana kubuda gedhi chairo. Maika Radzangara vakabata bindura yese pakusona maAfrican attire. Thank you sisi for taking care of me. You and Maika chembere makaita kuti tikure zvakanaka. Even the gepi rekushaya mubereki taisariona because you took the mother role. I love you so much. As for Sekuru Gudo, a lot that I can say. Zvimwe you know guys, I love you guys and enjoy the rest of your day. Ndaruzira today kuri kuitwa party kubindura apa handipo. Zaba ari kutonga hake. This is Madam Boso achitaura izvi guys.